Hello guys and welcome to Zimtrendele. So it's just now news. There is a video that is circulating at this moment on social media. So Duke Slay right now ichiri kutoitwa, and there's a video which is actually circulating ya Hulengende na Maloti vachiratidza kuti vanga vachisongwa nemapurisa. So according to H Metro, this is their post. So according to H Metro, vari kuti Hulengende and Maloti have been arrested. So it is actually being reported that nyaya yari kusungirwa ndeyekuti at some shows vakanonoka kusvika mashows and mamwe mashows acho anzi havana kutouya. This is according to H Metro. So there's been a lot of matalk like I think last week pane show yavo yakaitwa kwamutoko yakazopiswa zvinhu. I've actually heard nemamwe masources achiti havana haisi nyaya yekuti havana kuuya but nyaya yekuti vakanonoka kusvika. So kunonoka kusvika uku zvinhu zvakapiswa. According to Hulengende achitsanangura that story, he actually said there were some artists which were supposed to perform before him ndo vasina kubatikira like the likes of Windsor, if I'm not mistaken, ndeo wanga ari paposter, one of my artists anga ari paposter. So he actually said iye ndiye aifanira kutanga performer then Hulengende ozouya achipedzisa performance. That is according to my narration yake. And mukomana aichema achiti why vanhu vazhinji vari kupomera kuti ndiye ari kukonzeresa but paposta pazhinji pane patine mamwe maartist akawanda. So inenge iri mhosva yake here kana kuti chii? So tell us what you think guys in the comment section, and please don't forget to subscribe.